Paakaroora ndo paakatanga kuti takangotsamwisana ende kutsamwisana kwacho kwangu kungoti a slight mistake yemanga anobva totaura kuti handichakuda. Inini shwa mai vakangobva pamba muna December ibvo vaenda kwavakaenda ini ndakazoenda kumusha kwavo handakuvaona kumusha kwavo ndakataura natezva vakati pano kwavari vakafonerwa vakati hatina nguva yekueko saka tezva vangu nditi chidzokera zvenyu kana vazokwanisa kuwana nguva yacho ndinozokufonera tichiuya mutaurei. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Ndauya pano kuti ndikutaurire nenhau ya ZC Security wemachechi, wezvikoro, wemaindastri nepese zvapo panoda kuchengetedzwa. Tsvagai ivava wedu isusu weZC Security. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Tipameno claim tidwe Mukoma. Ndakauya kuzomangara nyaya yangu kuti inini ndakabva mumusha kuburikidza nemagariro andandichiita. Saka pandakauya kuzomangara kuno ndabva kumusha kwedu murume haana chaakaita chekuratidza kuti inini ndasuduruka. Ndakatomuoneka mushe ndakati kunesana kwatiri kuita inini ndaona kuti bhetani bheta kumusha kwedu. Ndobva vatoti alright vana rongedzana vatichauya kuzotorwa nemota yakauya kuzotora mvara toenda. Havanawo kuzombotaura neni hapanawo kana chimwe chinhu chatakatozomboita kana kuzosangana takatosangana zvinhu zvakapera asi hatina zvatakataura maererano nezvinhu. Saka inini kumangara kwangu ndakati ndikumbirawo ndakasiya ndari mafodya tanga tine ndima yedu tiri vaviri naamai mundu nendima yababa asi ndima idzi ndakadzishanda dzise. Saka ndakaona vaakutengesa fodya havasi kutaurawo neni. Saka ndopandakaudzwa ndoziva kuti inini ndakuda mugove wangu vanhu vakutengesa fodya mari dzinodyiwa kumba. Ini ndakudawo mugove wangu fodya sezvo imimi ndakanga ndavatizvo irairai vanhu vakambouya vaivai vakasandiona vakasataura kana neni kuti ngavadzoke nokuti ndinoda mugove wangu fodya yakutengeswa. Tobva tataurirana isu tiri pa-A1 panonzi paHalingama tochekaniswawo ndima yedu yangu ndozoti ini ndiri kudzoka kunogara pamba pangu nevana vangu ndichigarira vana vangu zvisina noise nemurume nokuti ndabvuma kuti murume nana basa neni. Saka chandiri kuda inini mugove wangu wandakashanda ndiwane start fodya yandakasiya mumunda ndakasiya dari mafodya iyoyo yanga ine zita rekuti inini naamai nini neyababa asi dzese ndakadzishanda bva ndazodzika madomasi andakatosiyana nevana. Saka ini ndaida mugove wangu wokurima nemunda tocherwa munda ini nongozvigarira ichi ndadzokera vana vangu kuzogara payati. Murume handakumuramba asi kuti iye ndiye aigara achitaura kuti zvo handikude enda musha kwenyu. Izvi zvakatanga aroora kumashure zvedu tatakagara munongozivawo zvinoitika mudzimba mukadzi nemurume vanonetsana asi vachigadzirisana. Takangogara tichiitawo zvinongoitwawo nevamwe mudzimba dzavo asi paakaroora ndo paakatanga kuti takangotsamwisana ende kutsamwisana kwacho kwangu kungoti a slight mistake yemanga anobva totaura kuti handichakuda. Saka izvozvo ndo zvakazondityisa kuti shoko iro rokuti handichakuda yakatotenderera nyaya yekusvika pamwe pacho ndatozombotaura kumusha kwedu kuti harira ndakaita kumba uko. Ndobva bhudhi wangu atombotuma mumwe muzukuru wangu kutaura nyaya iyi takatoitaura pamberi pababa atezvara vangu baba vawe vava vatitoitaura nyaya iyi vakatotaura pachena vakati kuna baba waye nandichada mukadzi uyu. Alright mama. Daddy? Alright. Why nana? Regani kutaura yako mana. Mwabuda imi masara murimo muri kuno. Next time tingodzoka ipatsika vanhu vandokona paruda ukangandisika. Kana vanhu vayamudare mukavatonga mukavaisa. Musakanga ubvunza kuti baba wako ari kupi. Zvinotiita kuti tipe munhu mhosva. Topa mhosva iye nomubereki wake. Kuitira kuti tidzoke patsika dzedu chaidzo. Right, why nani? Mukoma wako ndo? Upi? Uri kunongedzera ngorunzi mukoma. Wedu wesanaka yo vakadzivarira. Alright, taura tinzwe. Kuno munombera madzibaba. Kana Emmanuel chaiti zoti madzimambo ariko. Inini shwa mai vakangobva pamba muna December
Ndipo vaenda kwavakaenda. Indakazoenda kumusha kwavo. Andakuvaona kumusha kwavo. Ndakataura natezo vakati pano kwavari. Vakafonerwa vakati hatina nguva yekueko. Saka tezo vangu nditi chidzokera zvenyu. Kana vazokwanisa kuwana nguva yacho, ndinozokufonera tichiuya mutaurire. Samuti ndati kuti iwe. Saka ndangokumira kuti atezo vandifonere pasati vandifonera. Anzoda mugoyo mushando makasenza sei? Kushanda takadzika fodya. Patakadzika fodya masikana vakati toda ndima yekurima fodya. Isine nemi. Ndakatiwa hazvina kuipa. Ndima yenyu ndinokupai. Asi kwangu inini, kwangu ndima yangu hapana chamunozowana. Takawira hongu ikati ndozongotenga chikafu. Inini ndima yenyu ndikuita sei? Saka ndima yavo takavapa. Fodya yavo vakatodzika. Ivo vakangosakura first round. Asi havana kupedza kusakura kwacho. Ndipo vasumuka ndizvawaita. Alright. Kwewe? Ndiwo unomurumika. Uri pahiti. Taura? Takambotonga monde muno mudare. Taura? Saka ndo baba ndo kwatipandima. Tinopandima kuti mezvishwa ndakarima namai ndime. Asa mai broka pakoma 29 December. Vakasiya next takadzika tese, vakaisa fertilizer tese, vakasakura vanozopedza kusakura ndobva wako. Kubana swabhazuka inini ndakanga ndati andisikumbowa imama. Asiwo munhu achaona maenderano nemashandiro akaita sei akaita because anozopedzisa basa. Fodya satatengesa. Munhu ari padhuze neni wazvinzwa? Hanzi wakangosakura wobwaenda. Taura dia. Inini tanzi ndima yedu nababa nditi. Ndingangoti inini baba havana zuva ravakanditaura kuti murima penyu mega ndima yefodya. Apa ndikuzama kutaura kuti amaini nava ndo aiudzwa zvinhu nababa. No, teerera. Handisi kuda ipapo. Ndikuda pakuti wakasenza papandima. Inini ndakasakura. Takachera makomba, takadzika fodya, ndakaisa fertilizer muzi wafodya inofushirwa. Ndakasakura ndima yababa iyoyo ndakaisakura. Takasakura ndima yedu naamainini. Ndakasiya nini malaini anotoverenga kunge 10 kunze tumahafu. Ndobva ndatoisa fertilizer yedu. Bva ndatoisa top ndakatotopa inini musi kana ndisingakanganisi musi 27, 28, 29 iyeyo kana kuti 30 ndipo ndakabva ndaenda. Kuburikidza nechikonzero. Inini chakaita kuti ndiende nini aiwa teerera kamwanangu pandikuda unozondikanganisa ndoda kuti ukapedzisira kusenza papi ndakasiya fodya yamirira kutotyorwa musoro chete mama hanzi ndakasiya fodya yamirira kusorwa musoro havana kupedza kusakura ndakasara ndikapedza kusakura ndikadzokora ndiani witness anogona kuzvipupura ivo varume vedu havanogona kuzvidaira aiwa nokuti ndiwo kurara naye iwe hautaure chokwadi. Hapana here munext wakaona kuti fodya mabi yenyu akasiyira papi. Zvandikutaura izvi ungaona kunge ndiri wrong but ndiri right. Uri kuzvinzwa here? Hapana here mumwe munext wanotudza kuti mai guru akasiya fodya iri papi. Pamusoro ichengamiri kana pane ndisingaziva sekuru wangu wakazvitora kuti vakazviongorora here. Baba vaitoisa top inini yedu tanga tatotopa. Baba vaitoisa topu yavo asekuru wangu topu yefodya yechibage yakasiyana notopu yechibage. Inini ndakatosiya fodya yavo. Aiwa ndikutokutsigira kuti topu yechifodya netopu yechibage zvakaita zvakasiyana maisiro. Ndiri right ndikutaura handina kana ndombodzvinyira. Sekuru ari kupi sekuru? Uya kuno sekuru. Sekuru paukanotora muzukuru fodya yanga apa stage ipi? Alright, good sekuru, uri perfect. Ndiani mumwe angatipe umbo? Aiwa, vanosaidi. Ngatimbonzwa kana vari baba mukuru anochokwa. Taura baba mukuru. Zvauri kutaura ka shuwa vakazviita. Sekuru munozani? Mudeni makomba. Aiwa. Nondoro. Sunga. Maponga. Pafodya yavo yava kutaura
vakarima shuwa fodya yavo vakaita zvavakaita. Inini ndakazongonzwawo kuti musi wa29 December vasumuka vaenda. Takati vaita sei kuzvikanzi vangondoonekwa vati ndaenda. Musi wa29 December hongu fodya inoiswa topu ichangobuda kana kuti ichiri pasi pasi. Ndozvinzwisisa. But kusvika pari nhasi vakabva musi wa29 December kusvika nhasi. Kusvika nhasi takudai. Asi takaenda kumusha kwavo nababa vavo tikaenda tichida kuteera madzimai avo. Baba vavo vati tichakupai 30. Atinozopiwa 30 kusvika nanhasi takudai. Alright, ndazvinzwa. Mutsungano ndoro uri kuzvinzwa. Right, mukadzi werudo wazvinzwa. Ndokumbira kutaura changamiro. Taura. Mungatadze fodya topu inoiswa pakasiyana-siyana nditi. Ndatobata kudzara. Saka inini fodya yavo yatakati wasiya wachitopa baba. Imwe yanga ine 15 mashizha, imwe 16. Haisi yekuteera musoro. Teerera unzwe. Kana muchirima fodya, hakuna fodya inoiswa topu yaane mashizha 16. Teera mina ndokana kudzidzisa. Vanoisa mashizha 16 yapa 16 vanenge vano zvikwanisiro zvakaita se zvakanyanya. Vasina zvikwanisiro zvakanyanya, fodya iri painongosvika 6 to 7 leaves. Tofanira kuisa topu zvakafanana neni. Ndinoisa topu kaviri. Munhu achikonzete ndichiona kuti inoda zvikwanisiro zvakati ndo zvandoda kudzidzisa ipapo. Manzwa. Ende topu yofodya netopu yokuisa kutibage zvakaita se zvakasiyana. Right. Ndazvinzwisisa asi point ndinayo. Ndiri kuti chimwe chimama chauri kuda kuna dedi wataura nyaya kuti uda kudzoka pamba. Ini ndoda kudzoka pamba pangu nokuti handina kubva pamba nekuti handichada murume kana kuti asi ndakatya ava zvavaigara vachitaura. Alright, teera unzwe mama ndapanzwa ipapo. Une nguva yakareba sei wabva pamba? Ndakabva musi wa 29 wavari kutaura iwe 29 December nanhasi pese apa usipo. Right, wadzoka pamba iwewe murume haumuderewe. Ndomuda. Saka wangwadi kuti uchimutaurira akakuti ndinokuda. Izvo zviso. Une vana vangani? Ndine vana 4. Apo uri kugara kupi? Ndiri kugara namai vangu. Ndoda kubvunza iyo zvauti here hauna here pamwe paunombonzwawo kuda murume? Kana ndakapanzwa but ndisina. Anozviziva kuti kukapanamiwa ndiani? Ini ndongozvizira ndega. Right, we are talking. Tiri munyaya dzengadzeke paposition. Pane imwe nyaya ndoda kungotaura kuti panombotokona kumanikidza zvimwe zvinhu zvisingaite. Ungoita sara kuda mari pafodya? Kufodya ini ndaibvunzwa kuti pavachatengesa vanoya nemavhucha avo. Imbi misachangamire munhu vanotipa mari. Wapa clear. Kana vane zvava ndakatonzwa kuti mwakatengesa vakaita zvavakaita. Zvisezvo zvipi wakanzwa kuti vakaitei? Ndakazonzwa vakarimisa kumunda. Makatori mwakurimwa negejori trakita. Saka zvaunoita manje taakupa basa ivo vanhu ivo vanaika ngavaende kana vanotengesa fodya vapedza kutengesa fodya moya motipa mavhocha kana mauya zvingakunetse bhozi mari inozoita mhepo kana uchienda dambudziko munongotsvaga. I think kazhinji kacho ndinowanzowanika weekend kana ndisina kubuda nebasa renyika mwanzo bhozi mangwana soenda kuparliament ukomiti Tuesday parliament, Wednesday parliament, Thursday parliament. Thursday manherundo adiyena ndodzoka kuno kana kuti sina kubuda. Saka zvichireva kuti kana zviri zvemari ndokupai time kuti kana zvikange zvanondoka mukamkumba. Mazvinzwa? Hatidi kuzvinyirira, hatidi kumudzvinyirira murume. Vana vari kupiwe? Vana vese vari kumabasa vakura. Musikana mukuru avaroa vachanoshanda ticha vakomana vanoti vari musango. Marambana nguva yakaomarara masingafanira yanga iri nguva yekuenjoya manje muchidya maswiti nemabhisiketi. Rudo unoziva kuti unotanga kunaka manje, unonyatsonzwa kunaka manje. Unoona kuti paya panenge pachitaura kuti vana ngavasarurana vakura panenge pachitaura namai venyika paya vanenge vachitaura chokwadi bozi unongosatoziva chinonzi kunaka kwomukadzi kana kunaka kwomurume. Unofanira kutanga wakura patoti vana vari kunzi ngavarore vakura paya vanenge vachitaura chokwadi amai venyika paya but imi munongokanganisa zvisine asi tapedza tichiti tangomira kuti kana mazotengesa fodya moya nemafodya bozi hatingatauri hatingaite chiprofita chinhu zvasina dambaza wasvinzwa takanganisa kutaura kwewa kumutupo chi muyera pamusoro ichangamira pane panisina kuudzwa
Yes, wazipedza nyaya dzako. Pati chimuudza kuti kuwe kutanga nokupedzisira. Alright, abatishamboenda kuchechi apa tishamboenda kusangana kuchechi saka mberi pacho pamusoro echangamiri ini nangu ndinda tindikuda munhu wangu nemba yangu anditi asi ivo vacho chakaita kuti ndibve nini ivo ndivaikuziva kuti vachandida saka handisi kuziva kuti vari vana wow, enda naye ateswe malaria apa. Handizive manje kutanga ndimutambire bosi kwaari kwacho musunungura asingazivi. Wow. Zvasanda zvangu ndinetsa kuti ndimutambire nekuti handisiziva kuti ari kubatei kwaruka. Handisiziva kuti ari kubatei kwaruka. Kuti akaenda kuba kwawo nyaya yaitaurika zviri kuba kwawo hako. toidzorera mashure changamiri. Hanzi chingwa. Pane panoda kutsanangura. Patsanangura napamukura. Zvandoda kuti mutauri teerai munzwa. Time yangu haisi yenyu chete imi mese. Ndine vanhu vakawanda. Ona vanhu vasi vagara vanoshura kuda kutaura nini. But ndiri kuti panga ndasvika ndepekuti inini handidzokere zvandindataura. Ndapedzera nchiti munotengesa chamutengesa 40 munodzoka kambe kana muno zvimwe zviri kumwoyo munouya nazvo tosaka. Munda watakafurira tiri vaviri. Handisati ndakutaura. Mazvinzwa? Ndatanza ndakuita sei? Kutaura. Goza handigoni kutaura zvasati ndasvika ndoti ndikasvika pasi kusvika tapedza tadziona. Saka zvekuti vanotidzorera mari yangu yandashandisawo zvinozoitwa after. Mubhadharise mupedzerane mumusunungure chete. Abvise foni yake chete that's all. Zviri simple one. Kuinga takupa ipawa rokutonga. Imi mutapedza nini? Magutsikana? Ndagutsikana. Ini ndindagutsikana pakuti teerai zvandataura. Ndati munoenda musi womavhocha makumuzotengesa fodya. Modzoka nemavhocha itopedzesa nyaya. Kotongoti vanzvengesa imwe fodya. No. Vanhu variko. Kamoto kamberere kanopisa vachi matanda mberi. Chete. Maita basa. Wasununguka. Ndanyatsotaura zvauri kuda. Nokuti mati tichazopedza. Tichapedzisa hatina kupedza. Kotopedza mari yacho iripo here? Mari apa? Timiriri. Munda wacho lazanda chika. Mira. Kumba kwedu kwawakasvika wakatonzimawo yapsina kufona vabvunze kuti vakambotaura nini here. Alright, kumba kwawo tichazvitaura. Aiwa kuzouya chapata. Kana iva pakutsvaga. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Ndauya pano kuti ndikutaurire nenhau yeZC Security wemachechi, wezvikoro, wemaindastri nepese zvapo panoda kuchengetedzwa. Tsvagai ivava wedu isusu weZC Security. ZC Security. Stay secured. Stay assured.